Mukoma solo panenge wakabhebhi kamunyuka makauya so haikako chiri nganzi ndikaroore kaandoroora zvangu kana zvizvi anomboita zvemabhebhi haandosiya. Unoona manje problemu yako tumabhebhi tunozokudya mari pamberi apa. Mukoma solo hamuzivi here kuti mupfuura rudo imi chero ndarara ndakaguta chete bhozisi. Kudya unenge wapiwa nani wewe? Uniti unoziva nyaya yemurume anonzi Maiki. Anoita nezvei? Muchina uyu ainyimwa nemukadzi wake akafunga zano zvekupedzera shungu dzake kumombe. Saka pakubata mombe zamu ndipo akazoti zvikabva kuti mombe inobuda mukaka. Mukoma solo musadaro imimi. Mfanewe siyana nazvo zvevakadzi chavanengoda chete imari. Une haugone kukopa zvakanaka kuvanhu. Une inini nohwahwa tiri makurozi furenzi togara tuchifara. Handiti nizvo. Kukopa chigwe ipapa nezvamune muchingosasa so. Musatombokombe henyu mukadzi nedoro. Handiti nizvo. Mutaura zvako hazvikomeyeka malebvu acho akatosiyana nekuri. Nekuti chero ukasiya doro mufiriji zvatiri manje haumbowanira kuhura nonyama. Jesus is Lord. Mhenhu ndezvenyu izvo. Handiti nizvo. Hazvikombeyeka zvinhu izvozvo. Mukoma solo ndakuonerai manje chikati chenyu mune muchinyepera vanhu kuti handihure munofunga kuti mabhebhi anoda munhu anogara mukawani. Chakugara muone room kwakanakira kuti unogara uchiona zvinhu zvako zvese. Handiti nizvo. Zvekushaya zve imimi neka1 room kenyu muchafa muri single. Kana ukapinda mutauni ukaona mukadzi akabereka mwana akashata ziva kuti zibaba racho rine mari. Alright, samune muchicha wakadzi wevanhu mutauni manje mamatanga kuwarira mukati. Usavhare nyaya wangu. Vakadzi vanongoda mari chete. Yokutoti chero dai makudo aive nemari waitoona vakadzi vachiburuka mumuti mumakuseni. Mukoma zviriko here izvozvo? Zvimwe tingataura zvedu asi mufana unofanira kuverenga nokuti maegzamu akutosvika. Musandityira zvenyu chatanga kuverenga kana kwasara 2 days. 2 days hadziite yomufana mombe ikorere pamakete. Mukoma ko zvemombe zvapindura papa munoda maexample sterei kandi? Alright, regai ndikupeiwo yangu. Mukoma zvinoita here kudanana nemufi wacho asati afa? Zvinoita. Handiti nizvo. Mukoma musangoda ngotsigira point yenyu apa zvakamboitika kupi izvozvo? Zvinoita because bhasikoro haridzidzirwe musi werwendo. Kugadzirira kwakangonaka ingava nepfumvudza inotanga muna Juni. Handiti nizvo. Manamba manyowani jamais kilati anayoyo aiwa muzishamwari handikutembei moyo wenyu uri vana Judas